Ndonzi Revai Ngirazi. Ndinogara kuNorton kuKalfa pa3016. Dambudziko rangu ine rakatanga mwana uyu aine 4 years uye ane 12 years. Ndiye akatanga kurwara achitya achitizira mumba. Saka zvinhu zvacho zvairamba urwere uchikura kudzamara mwana uyu akuzvirova achizviruma anoti akazvirova akazviruma anotora zvinhu achipwanya achikandidzira zvinhu achibvarura hembe dzake. Anoti kana mukada kuti mumubata anobva atiza zvokuti munotomhanyidzana kuti mumubata anenge ada kutobuda abuda gedhi vamwe vachimhanya kumubata womudzora kumba. Ndo zvidambudziko rine mukomana ataure zvaanoona uyu mukomana. Anoti kana atsamwa aita hasha idzodzo anobva achera gomba nemaoko kuchera nemaoko. Ndo pacho paanoti akachera ozvirova mukada kuti otora zvinhu achipwanyidzira pasi. Chinhu chese zvinenge zviri padhuze tinobvisa zvinokuvara obva amhanya vanhu vobva vamubata vomudzora vomubatira zvozoti time zvodzigana. Mwana ndakatoenda naye kuchipatara ndakatoenda naye kuparira nyatwa akatotariswa akatonoitwa EEG scan akanzi brain dzake atisi kumboona problem padziri asi mwana uyu takutongomupa mapiritsi. Saka mwana uyu akatonotariswa nemadoctors ane kuchipatara kwaanotoenda kuannex kuparira nyatwa. Akandi pfungwa dzake dzakanaka. Musikana uyu anoti ndinoremerwa kumeso. Ameremerwa kumeso achiita sei? Anzi achitiswa nevamwe vanhu vanotomutisa vamwe vanomutuka achiti fesi yako yachinja. Enda unotsvaga rubatsiro nekuti fesi yako yachinja. Mazuva apfuura aiti negumbo remubata harisi kusatogona kutofamba. Asi vanoti iwe unenge watochinja fesi kusiyana nemafesi dzaiwe munhu. Vamwe vacho ava vanodhakwa tongoti handizi kuti ndinowapa zita rekuti chii asi vanonwa vanodhakwa. Uyu wekupedzisira ndiye akasvika akupinda madzibaba akauya akandipa $2 musono achitaura kuti mama zvinhu zvakandiomera handisi kuziva kuti ndoita sezvinhu zvaoma. Ndiye akapedzisira wandakapedzisira mudiki wacho ndiye wandakadeedza akauya panapa akandipawo $2 akandina mari mama denda ndinayo. Asi apo nepapo aimbobatsira akandiona kunomupa kana $10 kana $5 mudiki. Saka izvinezvi mukomana uyo anochera pasi muri kuti haatomboenda kuchikoro? Haende kuchikoro. Uyuwo zvakare haasi kuenda kuchikoro nekuda kwezvaanosangana nazvo kuchikoro. Ndamuperekedza nhasi apedza kunyora grade 7 nhasi nditoita kuperekedza nokuti anga akabatikana achiti handisi kutoda kutoenda ndikati wasarwa nekunyora subject nicheta ndei. Tichabva ndavafonera vakati uyai naye kana mubereki sandaenda naye nchinanaira naye paanyora vandabvadzoka chikoro. Panyaya yekuzomubereka hagona kufamba here? Aiwa ndazenge ndakamubata anga achiti ndiri kupera simba ndiri kunzwa dzungu.